met my life since the day I was born. Every day that I have lived in this world. So says a nice tower. A condition animal in critical. Back to the operation. Otherwise, my period was just end. The doctor and just hearing. And that's what very wrong with me. Because Pandaga back England, doctor. And in a doctor once not going on. Nakaenda to every doctor woman. But a Panaka kwanza kundibudira pachina kunduzo ati problem handina endo payashika. Vengo nduzo ati hanzi we still monitoring your heart saka. And just even the toperi rojo. Saka Shamuru taura tipakula operation. Saka manje operation yacho ndo kwanza kuichirwa kupi. Unfortunately pana but kwanza kuita operation you have to the cardiologist and my specialist is kuzepenywa vanotura. Yeah. Because my periods are chashani ngambo tarisa ngambo zama zvarambo. Jana my doctor because nandisisina anything. Zvinoshesa zvandakaenda zvandakatengesa everything kuti ndikwanze kurapa munomaziva madhuriro akuita madoctors. Handina doctor asina kuona doctor. But chiri kundirwadza ndechekuti vanondibudira pachena kundiudza kuti problem yandinayo ndopayasvika. Hapana kana mwana akandibudira pachena. It's only now pamuri kundiudza kuti zvena hanzi hati yangu imweni yatova neproblem hombe yakuda operation. Vaingotora mari. Handisisina kana cent izvezvo. Handisisina kana mari taura kuno. But andizivi manje mimi kana kuri kunzi munokwanisa kundibatsira and then I can pay mari yacho kana pana specialist wamunoziva anokwanisa kundibatsira then ndobhadhara hangu mari yacho maybe after the operation mbichana. Unfortunately so far hapana but option one itongoripo. There's this friend of mine ane connection ake nema specialist and also anogwirira nawo kuti omaita se operate then most put on chipata sasa mataura. But mina wafana ngiwa faithful because I don't trust saka kuti most regular bhadhara manje. My property has ikanimbo try but kungoita faith kuti zvinoita. Munenge mandibatsira doctor because ndatopererwa ina ndichatomboziya ina. Yeah, musanya kufundisa chingoita faith kuti zvinoita. Zvinorwadza doctor because hapana kana doctor kana wana akandibudira pachena unduza kuti problem yandinayo ndopayava. Yeah. Mr. Moyo. Muri right here. Muri busy ndachikumbira ukamusvika kuoffice kwangu. Okay, bata basa. Okay, ndopone masvika. Yeah, vati vakagara vari padhuze. Saka vati in 5 minutes time vanenge vasvikawo. Yo, fanondibatsira doctor. The only option yandinayo at the moment. Yeah, ngachingona kuti zvinoita. I promise I will pay back. Yeah, I promise. Yeah, okay. Come in. Yeah, masirazi. Doctor. Masira zvakanaka. Ndaswera zvangu. Asunguna koyapinda kamukati manyanga taaka ndisvika. Ndapasa kuita emergency kati ndiko kumaisai. Komana. Pane ka challenge karipo. This patient of mine. Smile. Yeah, here. Doctor. I know this lady. Mazira. It's a long story. Pamela, where have you been? Doctor. Yeah. Okay, it's fine. It's fine. I only want to know one thing. Who is the pregnant? It's a long story. It's a long story. I can't do it. Yeah. Ona akasawira makare pasi pasati parohwa nenyundo taiti tobva kuHarare tichienda kwedu kumandau pane mabhazi anga arikoso ainzi vana Mundondo, Chingaira nemamwe so. Chinhu chinondifadza pavanhu ivavo mabus drivers vanga vane customer care. Yeah, ulini no.
vanga vane customer care taiti tapinda mubhazi so toridzirwa music yerwendo handikangamwe kamwe karumbo kairidzwa mukoma handei kadembo ndinoona zvinonetsama unoziva unobva wakanganwa nhamo dzese ipapo ndinenge ndakagara so pasiti ndainzwa musodzi yangu kuerera so ndafunga mudhara namuchemberi kumusha but iye zvino zvataakurudzirwa nevafana vamakombe noise dzega dzega unotozokangana ukautenga kachingwa chawaida kutenga pamupedzanyi kutengera vana zvakaoma sawire iwe mazuva acho zvanga zviri right nyika yanga ichiri right asi ine panondinetsa pano 1 iwe uri mundau yes mairumbi musisu dzakanyatsokonekta siyapa iwe ndakadzidza 1 week ndada chimoko kudzidza chizezo 1 week ndikamushaya ndibhebhi rikadaira asi haanga ari mazuva akanaka shamwari kana newewo futi ndiri kuona namai Susan nguva yacho iyoyo rudo rwaibvira rwaipisa singaiti asi Sawira unoziva kumba kwangu kwaitika anonzi manenji chisoni kuisha icho mashura chifuti unoziva zvandaitirwa nemwana wangu wega yeyu mwana wangu uyu upi futi Sawira utonditiro mashura futi ndimwana wangani totobvunzaka unoziva na Sawira ingove tumwe twana tu ndichadavira iye wega Susan yeye kutizira zvakakomanake kuseru asada direction kana 1 zvakaita izvizvi Susan kutizira ndikutokutaurira zvi unorevesa here apasina Susan pano Susan wakatiza une nhumbu mwana anga akutopedza form 4 panapa akutizira zvaizikanwa nani zveform 4 izvozvo kusiya izvozvi taitora nyaya yenyu naamai yacho apa ndichaudza kuti mwana wenyu kusisa mwana chikoro anga asitanyora form 4 zviizvozvo kungoitaura chete nyaya iyoyo ndirengu ndichagarwa paurapu namai Susan asi ndoona kuti mai Susan vane problem zvinoitika mai Susan vane problem panhukadzi zvaanoita inini maonera ndiri kuzviita ndeyekuti vamwe navaitoziva kana nekamukwake exactly vanhukadzi ndo pane nyaya ipapo zvonetsa izvi asi wabva wandifungisa chimwe chinhu chifuti kwaiwo mai Susan vacho vandisina kumboona apa chero pamusika pawo handakubvaona varipi urikubvunza mai Susan mai Susan vaenda kumaprofita pasera maprofita kumaprofita iwe wadinge waenda nemukadzi mazuva ano maprofita ari kwayo vanonoitwa zvimwe zvinhu kana newe 11 o'clock dzakacheka nyika ndioneke ndichidirwa makati nemaprofita ndinyarirepi handiite izvozvo asi zviri nani pane kusiya achienda ega aiwa kana iyo unoziva nhasi izuva rekesa chiefs nechipi iri kutambira pasirikapa watondiudza zviri nani pane kuswera mutunduridzana ndatokanga Sawira tingatombovarairwa zvedu Sawira tichiona bhora zviri nani pane kunditaurira zvemaprofita zochiita mari yematiketi ndinayo ngatitogadzira tiende 3 dzakuda kutokwana aiwa ngatiende but Sawira nyaya wanditaurira iyi iyo chisiyana yo kana mboda kuitaura stress yangu ndingatoputika musoro kudai handei Sawira iwe Sylvester wawacha here mbedza wanzi wacha namai vimba iwe ndawachadza kutoona kuti and then kozva sara wazvisira unozvizvi wacho nani mufanaiwo usuka wakutogona kutopindurana nini you've got the guts dzekuti unyatsopindurana nini wakunyatsokura musoro handiti I'm gonna show you unokangaona kuti ndiri kukuchengeta pampanapa nai nhasi I am going to beat the hell out of you pinda bedroom hey fast nonsense
You have the guts sekutopindurana neni wempana iwe naye. Unopindurana nini? Yeah? Daddy G. Don't ever talk. Kana ndichitaura ino wazvizwa? Bloody nonsense. Shut up. Sumuke baba ino watcha zvinhu zvandataura. Nonsense. Saka mukashari seiko kumba naitete? Mukwasha anofara wenda tongoita kutonzvenga izvo ndakoudza kuti ndichambosvika pasasapo. Because tanga tichida kunoona vamai kuchechi kwedu. Mwana wavo vari kutora madrugs zvakanyanya saka vaida munamato. Saka ndichitobva ukondo pandati regai ndimanye kupi fura tichiona muroora aiwa ichokwadi. Handiti taitoda kuti uya kumba paweekend apa nditizokuona ini. Munongodai nezvekuuya ini. Yes, can you remember? What is it? Sure. Last time I was coming to one of people. I'm father of the Tamba street. Oh, second visit. I'm sure I could write out, but this time I can't go far. We are going to come up in. Oh, sure. Your father is on so I'm wearing. I think weekend. Sure. Good girl. I'm ready to talk with you. Tea. Mondigadzira tea kasadza kacho kachibva nokuti nongoziva tete wako vanofamba plus sadza ndiro chairo mazuvano ndiro ruvi mayonita tete vako tea handikuisa mvura yacho pamoto yesadza sadza chairo mwananzvadzi because ndokutobataura ndabva ndasangana tinozonzwika nemadziro muroora ngokuti ushoma ndasangana naisuzeni vachiti suzeni zveuyu kamwana kadiki kakatoita nhumbu ndichitobhuka ndachibudza kumuna matoko ndokusangana naisuzeni ndoti vakanditi sawira ndiro zviri pangu zvatinoitirwa nevana imi vana vedava zvakaoma chokwadi imi kanyi mwana wamazuvano ndichibva uku kunoita muna matoko kuku mosangana zvenezvizvizvi vana vedu vatakabereka naimi vanorwadzisa asikana kuiri pukanzvadziya vambobuda ndofunga vaenda ikoko kwamaisuzeni kwababa Suzeni aiwa hapana chakaipa saka regai nditi chiko since mati ndichazongoya tokuzoona nokuti nguva yareba gwendo wapera zvindakasvika zviri pachikorinakoyaikondi rumbambobuda ngoti hanzi ndikuenda kushamwari yangu nhasi tapesanazve ngoti vatete vanofamba kana vakabva vamaichingomhweresa rainirose makadikwapo ndio muswere wese izvezvi ndatoti rega ndipinde nemanyatero ndikaonekwa ndakapfeka bhutsu andivumikurodhi kudai kuti mai vai vanodzoka nguvai nokuti vanoziva kuti ndikangobuda chete vodzoka ravira zvinezvezvizvi nhasi variko ndatongoti regai ndipfekepfeke zvinyatira ndidi ndide kumunamato nokuti vanoziva kuti ini here chokwadi nindashuwa zvekuonawo kwavamwe mozvati kwedu kunongogara kwakangoti zii kumadheodheo izvezvezvizvi vana hapana kana mumwe chete aiwa ruvimba anouya ombokuvaraidza aiwa chokwadi nokuti nguva yacho yareba ndichingori ndega aiwa ndizvozvo. Saka kuponda nguva dzinodzi pane wada kuenda unobvunza bhazi rakanyorwa kunzi wedza kutomurambinda kuti riri kuenda kupi kana munhu achipoda kutoda kuti buda kuenda out idzo nguva dzino usiku uno mukadzi wemunhu akarorwa uda kubuda usiku nguva dzino ndo zvatopo mongo ndoda kutobuda
Nekuti utondikanganisa utori enemy of progress kwandiri. Unomboziva here kuti kare taiurira namba noti danana. Hanya kuti handisi kuenda kubasa saka zvinhu zvakutoita upside down. Saka zvichinzaiva madziva mazamu. Saka ini miratiza. Hello. Alright, ndakutopedza. Mai manje ndenda kubuda ndimire 5 minutes. Ndenda tosvika ipapo. Alright. Okay, see you now. Iwe, asi mashino nditi boyfriend yako tokufonera kai. Asvika. Don't try to spoil my mood. Ndandiri mood yakanaka zvokuti kwatonatopoda poda ndichokupindura ndichosekerera. So ndiri mood right. Ndira kuti ndiende. Kutozvurira imba kako. Zviko zvaundiitira pezvi. Sike unoona kuti pachinemba here papa. Pachinemba. Ndakutozama zvimwe. Ndenge kuti handiende kubasa handisina mari. Nekuti handisina mari. Ona kutoramba achitofona. Pakuramba achifona rega nditendende. Saka inzwaka. Ndakuenda. Asi yangu nguva ichasvika. Zvinhu zvangu usabise property yangu. Uchengetedze zvinhu zvangu pano pamusha. Nekuti zvikangobiwa chete iwe ubva watsvaka kokuenda. Endai. Ndakuenda. Tuna manyanga ari kuti. Ndinotora bhegi mari nerimwe gore. Handizvozvo. Ndichadzoka mangwana makuseni kana kuti kumasikati. Kana ukasadzoka. Ndikudzoka. Come in. Kweurudi bana bwana. Leo chini ya mtaka. Least mbosani gari pasi face ntonya. Hapana nije kugara sha. Taura fast ubude uno. Andazo alisa. Donald, I missed my period. Sasa shinene nizo. Ndine sano period ile. Dine numbe yako sha. Sele mafani shamari. Numbe yangu hao. Donald, ndio mwani kana kana na this way. It means it's your pregnancy. Sha, tisi tateka dhakwa. Kumuka ndiri neketa zviri kuti ndakarara newe. Hapana na proof yotakarara tisi. Enda kune murizo wenhumbu. Kwete kuda kutsvagira mhosva. Sha, zvandataurawo zvinzwa. Nenhumbu yako ndakunotora mabhegi angu kumba kwedu. Ndoya kumba kwenyu. Handiti. Wotodza musikana wako wewe atotsvaga someone else. Kozi ndatomukadzi wako ndini. Zvautaura zvichiita shamari. Ini ndatorora musikana wangu. I think tatosara ne 3 months chiri kuti royana. Enda kune murizo wenhumbu. Kwete ini asi murizo wenhumbu iwe. Otherwise azvinezi. Zvaita iwe. Tenda for DNA test. Ndinokuprovira kuti nhumbu haisi yangu. It's obvious saka unongoti haisi yako kozi ndonongata madini sasa. So afuka ndakapuza here. It's obvious andisini ndikuita matest acho. Tenda kune mwe doctor waita. So zvaita iwe unoenda kumba kwenyu zvezvi. Then ndokufonera kana ndataura naye. Kana ndabuka. Sasa ntsvage because musikana wangu akazokona uri panapa intanyaya. Okay, it's fine. Okay. Tikatarisa kwandava